So muri muzimbabwe ndeme kutotamba wakachenjera, especially kana uri munhu anozikamwa uri an influencer, uchizviti prophet and influencer tc, hanidi uchikondrola mamasses, uchinzwikwa nevanhu, unofanira kutamba wakachenjera because anything chaunoita thereafter vanogona kuuya kwauri voda kuchishandisa seleverage. So ndogara ndichitaura inini kuti zvimwe zvinhu zvisina kuplaniwa, but vanhu vanongozvoti pavanowana mukana wokukutokonya vokutokonya, right? So muri Zimbabwe tine nyaya iri panapa yatiri kunzwa about prophet Miracle Paul, kana kuti anozviti muprofita Miracle Paul, right? So mukomana uyu muri Zimbabwe tose toziva kuti pane zvaakataura zvine kakushoropodza ZANU-PF a couple of months ago tikazviripota panapa. And then now mukomana tiri kunzwa kuti anga achida kutenga anga ane prazi ranga achida kutenga, and zvitaudza kuti wablokwa, wavharigwa dhiri nemunhu one of ZANU-PF chakadaro. Right, so what is happening muri Zimbabwe ndechekuti right now mukomana uyu muvharigwa aitigwa dhiri rake ndewekuti prazi ranzi aiwa, because it seems like mukomana the whole time pakatanga kuapply zvaitofamba zvichitoenda, but pausazosvikawo kune imwe office kwaonekwawo noumwe mukuru muZANU-PF ndo patiri kunzwa isusu kuti dhiri rakaruka rangonzi aiwa prazi rakatotengwa just like that. How? So muri Zimbabwe ndoda kutaura about something very important right now chiri kuitika muZimbabwe. So chiri kuitika muZimbabwe right now ndechekuti isusu tiri kufunga kuti tiri tese, isu tisiri tese, handi muri pabata. Right now isusu tiri kufunga kuti ZANU-PF is a part which is united, which is what and this and that. But here is what I want to tell you muri Zimbabwe, so that you know kuti pane danger. So ZANU-PF yamuri kuona right now muri kuboila, muri kupisa, and kupisa kuri kuitika muZANU-PF kwaitika for a little bit. I mean, it's been a while now, and zvatoa zvemakore zvatotaura mune matensions ari serious for a couple of years now, and zvakonzeresa kuti vanhu vese vamuri kuona vari muZANU-PF vave nemadouble lives. Vari muZimbabwe for basa, muZimbabwe kuma mine kwavo, kuma mine right, vari kumine kana vari muZimbabwe, handiti vari kumora, vachimora, but then vane mamwe malives outside Zimbabwe kwavari kushafa mamillions, kwavari kuinvesta mumacompanies, kwavari kuita sei tenga maproperties, handiti tiri kutaura team rese riri muZANU-PF. Unfortunately, inzwai munzwe, zviri kutonzi including even Chiwenga family. Why? Because Chiwenga knows it, kuti he is still standing because of the support he is getting from the other powerful families in the elite group in Zimbabwe. But Mnangagwa is trying to eat that away by providing incentives for them, more money, looting the state money, giving them, and so that vanoruza loyalty kuna Chiwenga. And if that happens, Chiwenga knows kuti unovharigwa. Waitaura zvana Hezekiah muzuno, vanozviziva kuti unovharigwa, zvichireva kuti
Chiwenga would have to run outside the country kana achida kusurvive. So tiri kunzwa kuti chero iye ari kumora achikandawo kunze kwenyika, but on a political level ouya ane ka humble attitude. So I mean, this is the ugly part politics, kuti when you support somebody you don't want to hear kuti they have some bad things that they are doing. But same thing na Nelson Chamisa, Zimbabweans, they love Nelson Chamisa, they want to see him like Kamfana Kajes, but we all know kuti akatora mari, akatora $20 million or more or whatever, and he has been part of the system right now to make sure kuti nothing happens around 31 July, nothing happens around the passing of Cape 3. He's been diverting attention of the people, promising them something, but giving them nothing. So it's bad that these are the politicians we have in Zimbabwe, but my politicians are everywhere. Trump politicians are like that. So, but pano, neni super nexus, mnoziza mure Zimbabwe. Tinobaya dede nemukano. Tinozvibvanganyura. Like nobody else. Hapana, anozvibvanganyura mabvanganyuriro atozviita. Zvavanenge varonga tozvibvanganyura, tozviuyisa, tozvionesa vanhu. Handiti. So, mure Zimbabwe, chinzwai munzwe. So, tiri kuti kubva kuna Emerson, kuinda kuna Chiwenga, kupinda kuna Nakembo Mohadi, zvese zvazvo, kuinda kune Zvigananda, vana Tagre, vana Tungwarara, kuzvimaminista izvi, vana Zambi, vana Chris Mutambwa, everybody allegedly une a double life. So, they are not about building the country. No. It's a race of looting. And you see, the problem is that these guys have developed high spending habits. Everything high end. Motor, they must be Rolls Royces or nothing. Suits, they must be the best or nothing. And you see, those are my own pana boss. Regendi kuudze. Kana uchida kuona munhu, tarisa shamwari dzake, handiti. Kana uchida kuona culture, iri kuraramiwa muState House, kwete zvati chiudzana naAuxiliary kwa Mnangagwa unofarira Matemba. Muzanyepegwa. Kana uchida kuona ungati Matemba, ungadai nezidumburana riri Matemba. Inyama dziri. So kana muchida kuona imimi, how they live, vichataura high end, yatutaura. Tasai zvaitwa nevanhu, zvaitwa nevhenana wiki nochivayo. These guys will drop $1 million for a watch and it's nothing. Kana chivaya chita izvozvo. Now, how about vana vaMnangagwa? Now, vangani vana ivavo? How about vana Mukoma, zvimaangere zvaMnangagwa, zvose zviri kudya? Vangani? How about zvimaministers? You understand? It's, that's why when these guys vari kuwest, because sometimes they look and say, yeah, Africa will never succeed. Why? Because they know the culture of our leaders. Because vanoenda ikoko vachinospenda mari. Remember, kana uri muAmerica chichi data rese ringe riri pamberi pavo rekuti vana Mnangagwa vane mabank accounts kwakati, vana chichi vanenge vachiona everybody ari kubenga nemabank avo ane mainvestments ikoko, kuona kuti kana maleaders kwete zvemuZimbabwe chete, but maleaders ema-African countries everywhere vari kutora vachiluta mari munyika dzavo, vachiuya vachibuilda, vachikweretesa macompanies edu isusu muno muAmerica kuti aramba achibuilda. Zvirova kuti Africa pachayo hapana kwairi kuenda. But why is these things happening? It's because politics dzemuAfrica, it's always high tension. High tension iyoyo inokonzeresa instability yekuti aripo hatembi kuti acharamba aripo, and anozati kubviswa kwake uri kusungwa. And so they keep looting. And they kumaintaina kwacho power kwariri kumaintainiwa. So zvatiri kuudza kuti Mnangagwa, alright, by themselves they spend a lot, but they have to maintain loyalty by spending also millions upon millions. Izvi muri kuona namakandiwa PR kungonzi iyoyo watonzi $1 million nechimwe chakati neziG-Wagon it's all high-end stuff. Zvazokuti these guys, they are iona ungati vanoiwane mari yekuti kukwira developer nyika. One or two zvimaprojects zvichingotaurwa nezvazvo, but it's nothing.
Zimbabwe yaifangwa iri very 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 far. There is too much money here. Zvoti kwanitoudzigwa kuti kwanzi ndavaka 1 trabablas. Wakambopinda paSouth Africa kuona kuti mune ma-interchange manganiwo. Zvinotonyatsoona kuti kana tichifamba nepesi yekuti 1 interchange in 9 years and then tikonzi tiri kuvhura imwe kwai kumabvuku chichi ichatitorera dzimwe 9 iwe toita 2 mainterchange in 18 years. This is nothing muri Zimbabwe. This is not development. This is nothing. Kana mamuchitika development etisingataurire one thing, etisingatombotaurirezve mazita ekuti chakati chaitwa rodhi yekwakati yazogadzirwa 10 kilometers. Iwe zvingadai zvinhu zvose uchinyatsokuona wogayo kuti ya chinyika chiya chakusimuka manje. So pasi nazvo tamuka. Peace.